Pane rwiyo rwako rwukunakidza kwazvo mazuva ano, kana neni runondinakidza, rwekuti ndiudze zvese. Sei zvakakosha kuti kana vanhu vachidanana kana kuti uchida kudanana nemunhu ukumbire kuti ndiudze zvese. Uda kuzivei? Pasong iyaya manje ndakaita after ndaona kuti mukufambidzana kuri kuita vanhu venguva yedu ineyi nezera redu rineri, vanhu vari kufambidzirana zvikonzero zvakasiyana siyana. Saka isong yemunhu aibvunza mudiwa wake kuti iwe uri kunyatsondidira chii, eze ndichipa muenzaniso wekuti inini ndinoita zvekuimba. Munhu anokwanisa kundidira mberi yekuti ndine vanhu vanondisapota vakawanda, anozikanwa nevanhu vakawanda. Munhu anokwanisa kundidira kuti anokwanisa kundidira mari, anokwanisa kundidira handizive zvikonzero zvakasiyana siyana. Saka ndaedza kubvunza kuti iwe wakanyatsondidira chii chaizvo. Ndizvozvo. Asi munhu anobuda pachena here kana aine chinangwa chake? Ngatimboti ari kukudira mari, zviri nyore here munhu kuti ataura kuti ufunge zvakoga ndinokudira mari, kana kuti inini ndiri kukudira mukurumbira, kana kuti ndinoda mota yako ini? Zviri nyore here kuti kune vamwe vane zvivindi zvokutaura here izvozvo? Ndiri kuona kuti uri kugaya chaizvo, chigaya hachingaperi oiri here nhai kuda. Variko vamwe vane zvivindi zvekukwanisa kutaura chikonzero chaicho chaari kukudira, koita vamwe. Asi koita vamwe vanokwanisa kuvanziridza, asi ari kuvanziridza kana uchitaura naye unokwanisa kuzviona kuti apa ndiri kuvanziridzwa, apa ndiri kuudzwa chaizvo chaizvo chokwadi chaicho chaicho. Pamwe pacho unokwanisa kusazviona, but song yedu yaingokurudzira kuti zvakakosha kugara wabvunza. Pamwe anokuudza chaizvo, pamwe haakuudze, but kana wabvunza zvakakosha. Ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nakuda kuti aiwa zvakangonaka kuti ubvunze, asiwo kana wabvunza iwewe ndo wakuzonyatsotarisa kuti apa hapana kusonwa mabhodhoro here apa.